If Kindness was a person, Mama Siskete ndivo vaizoita face yacho. Vapinza Chibatane Island. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, zvinodadisa izvi vakambonyora mystery vakati guess who is coming to Island. Havana kutaura kuti ndiani. Vanhu vese vanga vakangomirira. Some were speculating vakati maybe ndiwasu, only to find out that finally Chibatani has made it kuti join our team Rema Irish. The last time she did this was kupinza Mazepe, and then the other time she helped a lot of ma plumbers nevamwe vakadaro, ma electricians kuti vawane basa mu Island. Guys, in as much as vachita zvezemure mpopawawa and whatever, but kindness iri mukati memoyo wavo yakaoma. Doreen abva auyawo akati vedwe mwana wokumba kwedu always helps others. What about me? Chero mukati ari kind, hapana kindness iripo. Imikani zvinhu zvacho unotosha zvinofamba sei, but pamwe pacho ukadisrespecta vana vekumba kwenyu, they won't help you, they will never help you. Ndozviri kuitika pana Dori apa. Alright, saka regai tifambe nenyaya yacho. Mr. Chibatane avanyora ivo 2 days ago vakati thank you Mama Ketina Anania Makarwa. Dai musimi ndiri mo stress. My friends chidamudamu, we will see you brother. Keep in touch. Ndaifunga handichaone Mazepe chishambwe zvakare, but Mwari akanaka veduwe. So ndo mafambiro akaita Chibatane uyu. Mazepe ndokuresponda akati I told you, welcome to Island Mr. Chibatane. Uya kuna mama, munhu wese kuna Mamilo. Keti fitness page, Mamilo ndi mama venyika. Thank you nekunditevera kwawakaita. So Ketina akabatsira Mazepe kuti aende first, and then akazobatsira Chibatane musure mekunge mai Mazowe vati Chibatane auye, ndobva vaita kuti achate kamuchato kake kaakaita kuti agokwanisa kuprocessa mapepa mudzimai wake agotevera. Chibatane ndokutengesa zvinhu zvake zvese zvaanga nazvo in terms of furniture kuSouth Africa, achibva anzi visa rako riri kubuda in no time, ndokubva amanya kuZimbabwe kunorindira visa semataurirano avanga vaita namai Mazowe. Then in no time pakazouya feedback yekuti hapana zvakadaro zviri kuzoitika because the company yamai Mazowe yakabhaniwa, haisi kukwanisa kuwinza anyone. Nyaya yacho ikatombonetsa ipo pano pasocial media tikambomanya nayo. If you look at one of the old videos dzatakaita kumasure nyaya yamai Mazowe iyi, then she tried to prove a point nekuti soon after Mama Siskete vapinza chishambwe, ivo vakabva vapinza Meki. And yes, vakabva vapinza Sisimeki, ndobva vaprova point kuti aiwa imimi muri kuti kwaizva nelicense yangu haisi kushanda, but hezvi neniwo nditori mbinga, haasi Ketina woga but nendiri mbinga, hoyo Meki apinda. So my netizens are actually happy for Chibatane nekuti maungudziro akazomboita pano guys ka unogona kushamisika. Pane ghost yanyora pano ikati mai Mazowe muri kunzwa sei makaitira Chibatane utsinye mukamuitisa chimarriage chenhemanhema muchiziva kuti chisponsorship license chenyu changa chatorwa kare kare. Muri zinhikwi zvino atozokusvika kuEurope kwacho baiginya motokwira ndege kuenda kuIsland kunomuti sorry. Thank you my domza honidza naiwa taingorufu Kete Masomera. Okay, so ndo nyaya yacho iyi. Amanetizens ari kuti vedu saka going overseas is now the success in Zimbabwe. Cry my beloved African child, your leaders have failed our social fabric. Takutongo pona nekubuda muZimbabwe kuenda kune dzimwe nzvimbo. Vana Ketina ndo vatova mbinga, ndo vakutobatsira vanhu kubuda munyika nekuti hapana chekugarira muZimbabwe. Ndo zviri kutaurwa nemanetizens kuti kusvikira riiniko guys tichimanya kuita marefugees kune dzimwe nyika. Tom Jones anga ari pakuedza kuti Ketina avengwe naMazepe. Tom Jones ari mazuvano ari kuita zveCat Family achisapotana naMaitete,
but kuenda kwaita mukomana kwamurwadza. Yes, kwamurwadza, but anga agara ari pakati pekutraya kutaura namazepe kuti vaburitse information about Ketina. Then mazepe akatoramba akati aiwa Tom Jones, ndiri kukuziva iwewe, siyana neni, hapana chakaipa chiri kuitwa naKetina, and if you think kuti we are going to destroy her, kuti anyarare kuramba achitaura nenyaya dzamaititi, it is not going to happen. So mukomana akanyora akati nindomira naKetina, she changed my life. Kutoshaya time yekuita my life, but let me tell you Tom Jones, you can't force me kuvenga munhu asina kunditadzira. The way you are supporting Maititi, I can't change you. So don't change my side also. Kubva ndiri kuAfrica ndakavasiya kare kare. Ketina Anania aingotuka mai vako, and it was none of my business because handizivi kwazvakatangira. What makes me angry? Don't say Ketima Somera is wrong. Trust me, you will never like me. I'm not a cheap person. Ndo saka ndisina kuda kushanda muke, because I still have a lot of enemies. So if you want drama, let's do it. Musoro wakareba semagaro wai gono. Do you think who do you think you are, Tom Jones? You are nothing. Chakabasa meso akawinya na se ye dada ndakonwa kuitaura nezita rayo. Okay, muromo uri padivi semunhu warohwa nezvidhoma zvechirimo. Hutama sekiti yakamirira kukandirwa musuva wesadza. So aya ndo mashoko amazepe Chishambwe ari kuti inini handipindiri pazvinhu zvisina basa rese. Iwewe yes uri kusaidi ikoko kwauri. Please don't convince people kuti vavenge Sisi Mama Keti, because she has got nothing to do with anything that is happening. Ibifu iri pakati paMaititi naKeti aineine vanhu vanozivana pachavo, vane mawigi aya vakapisa, pane mari dzavakadyirana sevanhu vaitamba vese. Isusu tese tinongoramba tiri kumateresi vachiwirirana. So ndo mashoko abva pana mazepe aya. Vanhu vakawanda varongoti mai Mazowe, tarisai zviri kuitika, maida kudadira chibhatani mukamuti aende kunochata. Hezvi wenyu muchato ndowa under attack as well. Saka mufanira kukumbira ruregerero, because Karma knows your address. Zviri kuitwa naDaddy Oros hazvisati zvatanga, vachaita zvikuru kudarika zvamuri kuona. Thank you my Domza. If kindness was a person, hoyo ndiketi.